Video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G zvobuda chero paTV zvinotangira mugeto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Wosima nakabela dhiri first ane experience ari muindustry achiziya zvinhu chibvunzo zvakamunhu kuti wangu iwe uchabenefita papi wosainira naye contract. Chisu takawirana zvakati handiti achamubatsira pakati iye achabenefita pakati uri achatora 10 masong uri achadaiwo uri achadi bhozi ndikafarira benefit yangu benefit yemunhu ada wacha auya kuzokumbira bhozi kukumbira yasi mhosva kajama uyu munhu anokumbira jama anogona kuti yoto kuzoti nditocheka kana maoko angu umaisa penda wangoimba anenge ari desperate wabata saka ndofana kuzobvunza munhu iye kuti wangu iwo benefit yako ndeipi after ndazokuimbisa ndakupusha ndaita se kuno apa zvinhu zvese uri kundipa uri kungoimba chete ndo zvauri ngobenefita ndo zvakuda unzunza uchanogeza mota dzevanhu dzawatero uchachaira mustudio uchadii uchaita yese wabata ndichakudziva kuti mbononotengera drink apo kana mvura ndorinyoto unotenga wodzoka saka benefit chaichayo uchawana ndei bhosi kuimba isi mari saka ndionange vanhu vabudira nemadhiri kana vachitanga vanhu vanongera zvichifesa zvoti ndatouya mukoma muri sei habo mukoma musadari mupano wenyu munomirira za munongoziva mukoma zapana zvangara munoziva mukoma zvakaomukoma kunzokwa ngomune bichiridhimu chada kuzochikombaketi kwamukoma ingodiitira mukoma musadaro mukoma wabara but kuchichazoenda chinhu ichocho pongo ndiyo chanoputika inoita hiti pautone maadvesi pangu ndakuti ngokudedza kuti fana yoimba advert ichakati ndakutokupa $5 indadya kana 1000 saka ndonange kuonesana kwakanaka before deal. Okay. So do you think kuti imimi sema producer nema artist muno understand ma contracts? Inini contract ndo understand ndere booking yeshow ya artist ndinchifamba naye. Contract rekunzi artist ndo saka singatodi kuona artist. Ina artist anonge ane mari yake uyimbo indomba kwao. So apa ngoma musaenda nema contracts kuti ndarekoda zvakati contract ndo saina nemunhu ngatingati contract split sheet. Okay. Rekuzimura rema royalties kuti mari yakati neyakati. Contract ndo saina nemunhu ndiri rhythm rangu ndinoriona kana riri rhythm compilation ndinoriona artist ndotomudza kana patone advert yoda kuitwa ino yakwandiri towira na percentage akati asi artist akaitawo dhiri rakewo tinowira noimwe futi percentage saka zvema rhythm ndo zvaningati ndinonyanyoona zvema single songs artist anobhadhira song toita split sheet. Okay. Okay, so izvozvo ndo zvamunonyanyonzwisisa zveside kwenyu. Inini split sheet ndo ndonzwisisa because isisu masong edu ndekuma radio saka mari dzekunana zimura tichidzida. Okay. Sekumashow dzedzo kuti every super song yangu ndoda 10% dachi artist ansarasangana sena anakapuwa mari kwekushow kwacho jamani. Hapana, less than 1000. Robert. Sa mari dzezimura idzi mukudziwana here mugoma? Are you happy nadzo? Shandambokudza izvezvo jamani kuti andingagumbukire chinhu chandisingazivi. Okay. Mabada. Handiziye kuti ndofana kunge ndichite kuti ndiwane yakati ndokuti ndite happy. Kana iri yabuda musarudzo ndiyo kamukoma. Ndinoona kutongotora iyo. Okay. Saka chakangwara semunhu magidaro unofana kuwanza zvinhu zvekuita. Okay. Kuzimura ma-YouTube acho, ma-artist, ma-rhythm achiwanda uchirekodha. Unofana kungobata tuntu wakati Okay. Papa nyaya mambotaura. So are you into management? Muno manage ma artists here? Kwete zvestable zvekurekodha and manage izvo. Ini ndinomanage zvekubhuka mashows. Samuri booking agent? Yeah, ndinowandoshanda nawo ma-artist 2-3. Muri booking agent? Kwete manage? Something like that. Shoku izvi zvekudondisa kuti hanzi artist azoya ari kutoshandira mudhara team and kutozoimba for masong tozodaiwa handiko ikoko. Artist ngaangoimba masong ake kana chiya chimbo kunoga achimba achita zvaari kuti achite ikoko. Tosangana musi show dance tobaya. Okay, chimonzana ngure basa ra booking agent nderei? Ndari ungangutoti booking one. Aiwa vanhu vangu vanenge vasinganzwisise zvandikutaura. Anyway, indiri munhu wekuti ndinofonerwa nemupromoter ndoita show. Or artist akabatwa anongoforwarda number.
kuti ndiye munhu anoita madhiri wa ufonera wotaura nemunhu mapedza muenda kushopu wa percentage yako because artist kuti adhile madhiri ega uona zvana anombokutaura zvazvo kuti artist kuti anzi haana manager mamanager muno vashoma unyanzogona basa rekumanager artist because manager anenge afanira kunge achimanager artist kubvira kumba kwake baba ndofunga unozviziva kusvika kwese kuti mutomuzoti wangu uchafamba nerodhi yakati kwakaenda nekwakaisirwa bomba saka uri kumanager artist wako akaputikirwa nebomba akafa oro artist wako akabva angonzi hameno zvaita nemumwe artist artist vazanenge achitiyana unozomanejani hapana saka havasi kuzvigona saka best artist andinoti kurwa maworks angu ndichibhukirwa madhiri nemumwe munhu is better than kuti ndine management German manager is tahombeka German ende rode mwana zvikwanisa tapabata Mr. Booking again ande mberi pane nhau inotaurwa nevazhinji yekuti kumangoma kune mushonga makambosanganawo nayo kwanotengesa madomasi avana mushonga vanawo saka wai muri kusimbirira mangoma subject matter yedu it's Zimdancehall I know hangu but inanguda wangotaura zvangu kuti unoona kuti German munhu wese mulife ane zvaanobelieve ende ane zvainazvo mwanomukirawo chechi every day senge ndaitokura chitopinda Roma iyo ndaitongoziva kuti ngangomuka haisisopfanira wangu vasingadedo izvi kuendaenda kuchechika saka takazoona kuti huko iRoma ndoyedu habo Roma kuendaona 6 na 7 8 unenge watodzoka padheni zvikuti vanhu vatomboziva kutoita se kutodzoka utorara saka ndaitokura ndichipinda Roma but yangu ndomuona sodero saka ndinobhiliva zvakasiyana indobhiliva dzimwe ngokuti ndikatonamata zvinhu zvangu zvinofaya mumwe anobhiliva ndikaenda ndikanobatwa musoro kana naprofeti ndiki zvinhu zvangu zvinofaya mumwe anobhiliva ndikapfeka gemenzi ndikaenda chechi zvinhu zvangu zvinofaya mumwe anobhiliva ndikaenda ndikanobatiswa midzi zvinhu zvangu zvinoita saka in what I think is munhu ngabhilive zvaanobhiliva ende hatinga discourage munhu tisaite zvakati pamwe ndozvaakaudzwa nevabereki vake saka ndikatoda kukomenda kuti vanhu vari kubata vari kuita sei pamwe kufamily kwavo vari kutoti zvinhu zvakanaka dzimwe nguva ndikatobudisa bhaibheri munhu angaito kudhisa kuna munhu asikatomudonzwa zvebhaibheri kachema asi rimembe mumwe musi tiri mustudio mwe mudhari akatoti angatinamate chichinisa ndabuda akatakwa mudhari akayo neumwe timu akatakwa chichibva ngoti aiwa muno mudafara boys tete zvose ngatinamate tikati webada shida unonamata mumwe chakadai wa man bude panze mudhara zvavari kuita zvakadhakwa izvi webada akatoramba tikatosara tikatonamata nemudhari yangu rowo prayer yake ina nambofitedza zvoti akadhakwa bosi German munhu aida unamata kazvinei kuti akadhakwa here kana kuti ari pai kana kuti ari pamusoro pegomo kana kuti pai tikatorwa prayer nemudhari akatobuda katase wakatobaya saka I think munhu anobhiliva zvaanoita sei zvaanobhiliva ini handikwanisi kujajira munhu kuti hanzi ninga anobata uri abate hatizii plus munhu zviri kumuitirawo kwaari German saka ndofunga kuti munhu ilife chi yake sisikati kuna baita yatoita German tingoenda kuchechi kwedu chita chidzoka tikadawo chiva zvavamwe zvinoti zvadairo hatati nekuti anobata unopedzera oita mabata titori bho patiripa habo Wow, Zimdancehall stories Jio, ikuratidza ma true stories Watu wakadhisa chikwata muvengi wangu You go die broke Zvinotangira mghetto Hakuna kumwe kunotangira madhiri Zvinotangira mghetto Kana slang, kana fame, kana mangoma Anotangira mghetto Hakuna kumwe kunotangira madhiri Zvinotangira mghetto Kana slang, kana fame, kana mangoma One Video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero